Mangwanani akanaka vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzei tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 56 years ekuberekwa. Ndauyawo panapa ndine nyaya yangu iyo yandiinayo. Please muzondiudzawo kana mapostawo nyaya yangu ininiwo kuYouTube kana kuFacebook handiko, asi ndiri mune rimwe group umo matinowana maupdates maepisodes akaita sana chimuti chedare nana Tilda nemamwe maconfessions nezvimwe zvirongwa zvakasiyana siyana. Saka ndaikumbirawo kuti mushure mekunge mazoposta nyaya yacho kuFacebook mobva mazondiudzawo kuti vanhu vari kuti kudii, ende kana zvichibvira please ndibatsirewo mwana wangu because ndiri kutsvakawo munhu anokwanisa kundibatsira, ingava iri n'anga, mapastors ngavauye havo, asi ngavange vari vanhu vanenge vachida kundibatsira zvemazviro kwazvo, nekuti pane vamwe pastor vane mukurumbira avo vandakamboenda kwavari. Ndaenda kuya ndikati zvimwe kuda vari kuda kundibatsira, vakazoti ndinge ndichizouya kumba kwavo. Ndaenda kumba kwavo paya vava kuti vainge vachida kundiona ndichishanduka kuita muroyi. Ndikati hazvingoitiki apo pandinenge ndichida iro shavi racho rinouya pachezvaro, haungati kune munhu anosvikirwa tione. Saka vakati usiku hwacho vainge vachida kuti ndinge ndichirara pamba pavo. Ndakazoti mangwana acho makuseni pandakamuka ndakabva ndachizoona kuti padhoo pangu vainge vakaisa cage. Mucage umu mainge muine shiri yainge irimo. Ndikabva ndaziva kuti vainge vachida kunditeya. Saka shiri iyoyo dai kwanga kuri kunzi shavi rainge rakauya rikagara rikati ndinge ndichimuka ndinosangana nevamwe vangu, kungobuda chete mumba imomo, then shiri iya yaibva yazofa. Ndokutotora kwavanenge vatoita shavi vachida kuzoshandisa shavi racho iroro mune zvinhu zvavo zveupasta. Saka hakusi kunzi ndinoshora, asi vazhinji vacho kana ukaona vava kuita interest newe vanenge vachida kungoita mari newe, zvekuti vanokuti uya kuchechi kwedu unge uchizotaura nyaya yako tokupa mari yakati, but vasingazokubatsiri. Kana vaona kuti vanenge vaita mari uye zvekare chechi yavo inenge yava nevanhu vakawanda, vanozokusiya futi apa unenge uri mumatambudziko akawanda wava kunetsana zvekare nevamwe vako. Saka vanouya havo mapastors acho, asi munongondipa mafoni numbers ndozongoona kuti vanotaurika navo here. So ininiwo handina kuzvarwa ndiri muroyi, uye zvekare handina kutemererwa nyora idzi nagogo kana kuti naamai vangu, asi nyora idzi ndakazotoita dzekutotemererwawo neumwe mukadzi, vamwe gogo vekuvillage uko kwandakazoenda ndikazonowanikwa. Vainge vachiita zvekun'anga, but usiku nguva dzavo zhinji vainge vachimuka vachienda kunoroya. Ndokusaka vainge vaine simba rekusimbisawo dzimwe n'anga. Ininiwo ndakakurira muHarare. Amai vangu vainge vari nurse, baba vangu vainge vari teacher. Upenyu hwainakidza and I can never complain. Zvino ndakabva ndachizosangana nemurume wangu uyo ainge ari mupurisa, then ainge achangobvawo kutraining makore acho iwawo. Patakasangana akabva achizondiudza kuti kumusha kwavo uko kwaainge akabva ainge akasiya musikana waainge achifanira kuti ange achizorora. Akabva ati musikana uyu kunyangwe hangu ndichimuda, but pane zvinhu zvinoitika pahari zvandisinganyatsokunzwisisa. Akanditi for an example, apo paanenge aineni kuHarare zvinhu zvake zvainge zvichitoendeka, uye zvekare aiti kana akarara aisambobatwa nemadzikirira, he would have a peaceful sleep. Asi aizoti kana aenda kumusha, then musikana uya kungonosangana naye chete aibva achizotanga kubatwa nemadzikirira, uye zvekare otanga kushungurudzwa
nevakadzi vaiuya kuhope kwake vachizorara naye. So that was the reason as to why ainge asingade kuroora musikana uya. Saka akabva andiudza kuti zvinhu zvaunofanira kuti unge uchinzwisisa kuti iwewe uchizopinda mulife mangu mainge magara muine munhu ainge agara arimo, but tichazvigadzirisa nekufamba kwenguva. Ndikabva ndati it is okay. So iye ainge asingadi zvekare kuti amai vake vange vachizviziva kuti kuHarare ainge atova nemusikana uyo waainge ava kufambidzana naye. Zvinhu zvainge zvakaoma hazvo kuziva kuti munhu wako ane munhu uyo waari kutotarisirwa nefamily, kunyanya amai vake, kuti achazoroora mwana wekwanhengi. But aindisimbisa uye zvekare ndaingozvisimbisawo ndichingoti sezvo nguva zhinji anenge aineni kunoku kudhorobha hazvina kuipa. Ndopandakabva ndachizotanga kurara naye kuzonosvika ndichizobatira pamuviri. Ndakazoti ndabatira pamuviri and I found kuti I had no choice but to tell my parents about everything. So vabereki vangu vakabva vazondidzinga pamba, even though vainge vachizviziva havo kuti ndiye ainge ari mukwasha, but vakangozviitirawo, wainge ungoriwo murau wavakangozviitirawo. Then ndokubva iye murume azoti kuti tinge tichigara muHarare zvainge zvisingaite, ainge achida kuti inini ndigare kumusha, opota achizondishanyira kumusha ikoko. So ndakabva ndachizobvuma kwava kuenda kumusha tiri vaviri, because amai vacho vainge vasina kana foni. Vakazongokaruka vatotiona tichitosvika pamba pavo. Pavakangoona kuti mwana wavo ainge asvika pamba aine mudzimai ainge aine pamuviri, vakagumbuka, and she made it clear kuti I was not welcome pamba pavo. Tichingonosvika chete ndakavaona vainge vakagara havo semhuri vakagara. Then ndopa vakabva vachizosimuka vakabva vaenda kubedroom. Takasvikawo tikagara, ndikaipiwa maintroductions about an hour. Vamwene vangu vainge vakangozvivharira mubedroom mavo vachingopopota until vatezvara vangu nyadzi ndo dzakazovakunda, vakabva vachizoenda vachinotsiura vamwene, uye zvekare nekuvamanikidza kuti vainge vachizouya kuti tinge tichizopiwa maintroductions kwavari. So mushure mekunge ivo vatezvara vaenda vakanodaidza vamwene vangu, vakabva vachizodzoka havo navo, but vamwene vangu vaingoramba vachingopopota chete vachiti ko uyu zvarinenge benzi, nekuti kuburikidza nemaactions angu ega anga achifanira kuti ange achizviona kuti handisi kumuda pamba pangu. Ndanga ndichifungidzira kuti iye ega achazviona akadzokera kuHarare, plus ihure iri riri kudei pamba pangu. Vasikana vose vanobva kuHarare anenge angori mahuri. Izvozvizvi nhumbu iyoyo yaari kuti inhumbi yaakapiwa nemwana wangu, haisi kana nhumbu yemwana wangu. Why mauya kuzondinetsa imi? Apa vainge vava kutopopotera murume wavo. Ndakatombopfugama apa ndainge ndochema ndichivakumbira ruregerero, kunyange painge pasina kana chandainge ndambovakanganisira. Vakati dzokera kuHarare iwe uri hure. Ndikati handisi hure ini. As a matter of fact, mwana wenyu iye paakatanga kurara neni vabvunzei ava vagere apa kuti havana kundiona ndichiri ndakakwana here, ndiri musikana akakwana. Vakabva vati vainge vasina kana basa nazvo. Vakaseka vakati type dzakaita semi ndimi munganzi mungaroorwa muchiri mhandara here, utongori hure. Tariraone kuti hure hwakatongozara kufesi kwako, hauone kana kungwarisa kwawakaita. She even said kuti ndainge ndakanyepera mwana wavo, hanzi ndakarara naye apo pandainge ndichiri kumaperiods, but nekuda kwekuti murume wangu zvechokwadi zvese zvainge zvakaitika ainge achizviziva, akamira neni apa. Ainge akatondiudza kuti mudzimai wacho iyeye uyo wavainge vachimanikidzira kuti ange achizoroora ainge atori munhu ainge atori single mother, aiva nemwana wake akatotizawo kumarriage, but ini ndainge ndakauya ndichiri ndakakwana. Vasingatombondizivi kana karekta yangu, vakabva vatongotanga kundipopotera. So vamwe vana banguru vakazouya nemamwe madzitete. Mukomanashi
vakazoti vasvika vana banguru vaivai ndakati ndakavatarisa ndakanyatsokuona kuti naivowo vainge vachitorarama upenyu hwainge huchirwadza because vamwene vangu vainge vari ndivo vanokontrola mhuri yose. Vana banguru nemadzimai vavo vaitongova vanhu vekuti vainge vasina kana freedom yekutaura zvinenge zviri pamwoyo pavo, vaingombunyikidzwa chete vachitukwa and they would remain quiet. Izvi ndo zvainge zvakaita vamwene vangu kuti vange vachizokwanisa kukontrola vana vavo. Ivo vakazomeka sure kuti wangu murume ndiye aenda kuchikoro akapasa. Zvechokwadi ndakatofungidzira kuti vainge vari muroi, but vasina kana uroi hwavainge vambori nahwo nekuda kwezviito zvavo. Vainge vaine mwoyo wakashata chaizvo. Vakaita kuti madzikoma nehanzvadzi dzemurume wangu ivo vasakwanisa kuenderera mberi nechikoro. Wangu murume ndiye ega ainge akadzidza mumhuri, kwava kuzowanawo basa, ndiye ega ainge achishanda. Vamwe vose vainge vasingashandi, vaingovawo vanhu vanongozvigarira muvhillage vachingoitawo maricho. Saka vaitomirira kutoti kana murume wangu akatumidzira mari, vamwene vangu vobva vachizoenda, vobva vachizonotenga magroceries aya, vobva vachizotanga kupa vana vavo varoora one by one. Saka izvo zvaizokonzeresa kuti munhu wose ange achizongonyengerera, nekuti kana ukasavanyengerera zvino vaikunyima kana mari kana zvokudya. Saka pakabva pachizoita clash, semunhu ainge ajaira kuti mwana wavo kana akangowana mari yake yepay, ivo vobva vatotumidzirwa mari iyoyo, vobva vatotanga kutoita urongwa hwavo sezvavainge vachinzwa kuda. Pavakangoona kuti mwana wavo ainge ashingirira kuroora, ndo pavakabva vachizotanga kunetsana neni. Vaindituka vachitondiudza kuti manje pano hapana nzvimbo yako, and I will make sure kuti haumbofi wakawana peace mumarriage. Even musikana uyo wacho wavaida kuti ange achizoroorwa nemwana wavo aitouya, aitomukira makuseni otobva kumba kwavo, aitosarudza kutoramba kutoita mabasa kumba kwavo, asi achitouya kuzotoita mabasa epamba ipapo pandainge ndakaroorwa. Mukoma zvekundisvotisa zvezvi aikwanisa kumukira kuma5. Iwewo paunozomuka obva watoona kuti iye navamwene vanenge vatori busy vachiita mabasa, vachiita nyaya zvaizvokukusvotesera, vobva vatobuda, vobva vatoenda kuhuni. Kana murume wangu aiti kana ariko kumusha kuma off days ndo zvavaingoita chete. Zvino zvekuti zvaindirwadza, asi murume wangu aingondishingisa achinditi kunyangwe akanzi ashanda zvinengei, ini handikwanisi kuti ndirambe ndichingomuda nekuda kweunhu hwake. Ane karekta yakashata, uye zvekare sezvo inini ndainge ndiine pamuviri, akanditi iwewe ziva kutoti ndiwe watova mudzimai wangu no matter what. Manje tinenge tatova nemwana tose, ende mwana uyu akabuda ari musikana tichamutumidza zita raamai, kuitira kuti vange vachizokufarira. Kana kuri kunziwa akabuda ari mukomana, tichamutumidza zita rababa. Kwaunoenda hakuna. Apa ivo vamwene vaitotaura zvavainge vachida magara mwoyo, vachiti ndainge ndiri hure, ende mwana iyeye ainge asiri mwana wemwana wavo. Saka ipapo ndingangoti Mwari ndo pavakabva vachizongondifuratira, vakazosarudza kusazonzwawo minamato yangu, because ndiine pamuviri kudaro mukoma, ndokubva ndachizoita miscarriage. Ndakarwadziwa mukoma mushure mekunge ndaita miscarriage, because vamwene vangu after that apa ndichiri mupain yemiscarriage, because mwana uyu ndakatomunzwa one night, ndikatodzwa kutoti mwana uyu zvaanenge ava kutoda kutouya. Ndikati zvimwe kuda ipremature, but vamwene vangu vakadhileya kuti ndinge ndichizoendeswa kuclinic, vachingoita nharo chete. Apa ndichinzwa kuti mwana ari kupusha when I was 7 months pregnant. Mwana akapusha kusvika ndanzwa kwati zii ainge aneta. Zvino ndopa vakazotanga kumhanya. Mukoma ndakangosvika ndikangonozvara mwana ainge akafa, ainge akakuvara mumusoro mose umu.
achirakidza kuti akabondera too many times. Saka shupa yaifanira kuti inge ichizotoita zvekutoputidzwa, because pane vamwe vana vangu vose avo vandakazozvara ndinozotoita zvekutobatsirwa nemanesi, otherwise mwana anokwanisa kufira mudumbu. Ivo vaizviziva havo kuti mwana uyu apusha asopusha, but vainge vasina kana hanya nazvo. Kwava kuzvara mwana akafa, vakabva vati mwana iyeye ainge asiri mwana wemwana wavo, ndokusaka ndainge ndakazvara chitunha. Matauriro avo avakaita zvinova zviri zvinhu zvakandirwadza. Murume wangu hamene kuti ipaini here kana kuti akabva atotanga kutorara nemusikana uya waainge achifanira kunge akaroora. Musikana uyu akabva aita sekunge ainge atopiwa masimba, aitouya mukoma achitopinda mubedroom mangu. Apawo ini chekuita painge pasisina, saka ndakazomboramwa ndokubva ndachizombodzokera kuHarare, asi murume wangu ainge achiri kungondida zvake. Ndaramwa kudaro ndobva zvikabva zvachizonzi namama ndaifanira kuti ndinge ndichitsvaka n'anga kana kuti vanhu vekumasowe vaikwanisa kundibatsira vondiuchika. So takambozama patainge tichiri muHarare kudzamara murume wangu azonditi aida kuti tinge tichidzokera tose kumusha. Tikadzokera panguva yacho iyoyo mukadzi uya ainge azotizira zvino, because vakazonetsana mushure mekunge ininiwo ndaramwa marriage. Iyo ndokubva aenda kwake kumarriage. Ngoma she was celebrating me not having a child, uye zvekare vamwene vangu vaita kupembera vachifara chaizvo. So ndakazotanga kungobatsirwawo kudzamara ndichizotaura neimwe friend yangu mukadzi wandainge ndava kuwirirana naye muvillage. Saka amai vake vainge vari n'anga. Ndakabva ndachizoenda kumba kwavo, akabva achizovaudza kuti ndainge ndichida kuuchikwa. Ivo vakabva vati yainge isiri nhau yekungouchikwa chete, asi sezvainge zvichingozivikanwa nevillage yose kuti vamwene vangu vainge vasingandidi, ndo zvimwe zvainge zvava kundisimudzira mhepo izvozvo kuti ndisazokwanisa kubatira pamuviri. Vakati vainge vachida kundibatsira havo, vakabva vanditi asi ndichakubatsira but uya panapa kuma9. Ndakabva ndachizodzokera kumba kwavamwene ndokubva ndachizodzokera kumba kwavo kuma9 PM koko vainge vari muroi uye zvekare vachiita zvekung'anga. Takati takagara panze, vakabva vanditi vainge vachida kundipa simba rainge rakafanana navamwene vangu asi rakadarika ravamwene, rekuti ndinokwanisa kuzokontrola dzinza rose semuroora. Vakati uri muroora kana wapinda mudzinza mevanhu unofanira kuti unge uchiva nesimba rekuti unokontrola dzinza rose, otherwise zvinhu zvako hazvimbofi zvakakufambira. Vakanditi nesimba iroro ndainge ndichazoita zvandinenge ndichinzwa kuda mumarriage mangu. Vakati vainge vambofunga kundipa mushongo mupfuwira, asi vakabva vaona kuti waisazombondibatsira zvachose. Vakati vaida kundibatsira nenzira dzekuti mune ramangwana ndaikwanisa kuzova munhu anenge achikwanisa kana kuzozvigadzirira ega mishonga yacho yemupfuwira. Ndikabva ndati zvakanakai. Vakabva vanditi chiinda zvako, apa kunze kwainge kwatosviba. It was somewhere kuma past 11 PM. So ndakati ndichifamba ndainge ndichingotarira sezvo vainge vakanditi kana ukasangana nebere mangwana unouya pano zuva risati rabuda, asi kana ukasasangana nebere ziva kuti pano handichadi kukuona uchiuya kuti tige ndichizokubatsira. Unokwanisa kuzongouya hako kuzongondiona, asi kwete kuti ndingazokwanisa kukubatsira, nekuti midzimu yako nemidzimu yangu zvinenge zvaramba kuti tinge tichifambidzana iwewe neni. So ndakazoti ndava kufamba ndichidzokera kumba kwavamwene. Zvechokwadi mukoma ndipo apo pandakazoona bere iri rakabva ratanga kundimhanyisa. Ndakamhanya mukoma ndokubva rachizonyangarika apo parainge rava padhuze neni, rava kuda kundibata rikabva ranyangarika. Mangwana acho makuseni zuva risati rabuda, mukoma Nashi ndo pandakabva ndachizoenda kumba kwakoko vaivai, ndikabva ndachizovaudza zvose zvainge zvakaitika the previous night. Vakabva vachizondipa mushonga wekuti ndige ndichizonwa. Vakasanganisa mushonga yauya nemadota
uye zvekare vakabva vachizozadza kapu yacho nemvura yainge ichidziya, vakabva vanditi inwa. Ndakanwa ndokubva ndatanga kurutsa, but ndichirutsa kudaro ndakanzwa sekunge pane nyoka yakapinda mandiri ikanogara mudumbu mangu. Kusvika pari nhasi nyoka iyi ndinoinzwa kuti igere mudumbu mangu, ende pose apo patinenge tichidya nyama dzevanhu, nyama iyoyo yandinenge ndadya ndinotonzwa kutoti inenge isina kuenda kunogara mumatumbu mangu, asi nyoka iyoyo ndo inenge ichingomenya ichingodya chete, zvekuti tikaita nguva yakareba tisina kana kumbodya kuuraya munhu kuti tinge tichimudya, nyoka iyi inotanga kundidya inini, ndinowonda kupera uye zvekare kutotanga kutodonha bvudzi kuita sekunge munhu ane chirwere chekenza. Asi kana pakazongofiwa chete tikangokwanisa kungotora nyama yemunhu uyo anenge afa, ndinobva ndatotanga kutogena, kutotanga kutosimba. Saka ipapo pandakazodzokera ndakanzi ndige ndichizotora kamwe kamushonga kavakanditi ndinoisa pasi perurimi pandinenge ndichitaura navamwene vangu. Kubva ipapo mukomanashe ndipo apo pavakazotanga kundifarira. Inewo ndainge ndava kuita zvandainge ndichinzwa kuda. Then usiku ndainge ndorota zvino gogo vaya vaiuya kuzonditora vaine vamwe vakadzi, tobva tatanga kufamba tichienda munzvimbo dzakasiyana siyana. Vakandipa mushonga wekuti kana zuva rorereka ndinounwa mushonga wacho iwoyo, uyo unozokonzeresa kuti ndinge ndichizoshanduka kuita segonzo, depending nekuti pamba pacho pandinenge ndichida kupinda panenge pakaita sei. Saka izvi ndo zvandinoita kana kuri usiku, chiso changu chinoshanduka, ndinoita chipuka cheusiku chinotyisa zvekuti munhu haangambonditarisi ruviri. Munhu anenge asinawo masimba haanganditarise ruviri akararama, angatobatwa nebuka kana kuri kunzi munhu akandiona one on one sezvandinenge ndakaita kuri usiku. Saka chiso changu icho kune rimwe saidhi ndinenge ndiri ini chaiye, munhu wamunoziva, asi kune rimwe saidhi ndinenge ndakaita seshumba, ende shumba iyoyo inenge ichinzwa nzara, inogara ichingonzwa nzara nguva dzose ndichitsvaka wandingauraya, wandingaroya so that ange achizofa. Saka ndiri munhu wekuti mudzinza vanonzwa kubva kwandiri, kubva kunana bankuru, vana amai guru, madzitete, anyone in the family, ndini ndinotovaudzira zvekuita. Saka vamwene vangu ndakazosvika pakuvauraya. Regai ndingokuudzai maurayiro acho avo andakavaita. I don't think kuti kana ndikakuudzai zvandakashandisa umwe munhu anokwanisa kuzoigadzira mishonga yacho iyoyo. Pane umwe mushonga wandichangosiyirira kuitira kuti vanhu vasazokwanisa kugadzira mushonga wacho. Saka ndakatora hozhwa 2 ndikatora nemapete. Mapete andakatora ainge ari 6, ndokubva ndachizonochera mudzi umwe muti. Saka muti uyu iwo wakaita seslow poison, poison chaiyo yai inouraya, but iwo manje it's slow poison, unokwanisa kuudyiswa sanhasi, then after 5 years poison yaya yozokuuraya. Kunyange ukanzi waenda kumadoctors ane uchenjeri hwakaita sei, poison iyoyo havakwanisi kuiona kuti une poison yawakadyiswa mudumbu. Saka ndakatora hozhwa dzangu 2 nemapete angu 6 ndokubva ndachizozvizanganisa mumuriwo wandainge ndichibikira vamwene vangu musi wacho wandainge ndafunga kuti ndige ndichizovauraya. Ndakabva ndazochizotora midzi yaiya ndikaicheka ndikazvisanganisa, ndakazvikwatisa mukoma, then ndokubva ndachizovapakurira kuti vange vachizodya. Vakazofa nekuda kweliver cancer ivo vamwene vangu ava. Mushure mekunge vamwene vangu vashaika, mukadzi uya wekuroorwa kwaakaenda ainge akamboita mwana wake 1, ndikamuparadzira marriage yake. Ndakati ndamuparadzira marriage, ipapo ndo pandakazonzwa zvichinzi ainge ava kudanana nomumwe murume ainge aine mari, vava kutogara vose. Ndakabva ndachizoisa chituko pamusoro peupenyu hwake, ndikabva ndati uchagarako kumarriage ende uchagarako uchishungurudzika nokuda kuita zvinoita kuti murume wako no matter what asambofa zvamuchose,
akakusiya but achakuhurira. Newewe ndichaita zvinoita kuti usambofa wakabva pamurume, uchahurirwa, uchashungurudzwa, uchirohwa usingapiwe mari, uchingoshingirira uripo chete. Ndo chituko chandakaisa pamusoro peupenyu hwake, asi ndakabva ndanzi chituko ichocho chinofanira kuti chinge chizosvikawo pakuexpire. Ndikabva ndangoti kana akazongoitawo mwana, zvinoreva kuti anenge asisina chituko chakaita seichocho. Saka nazvino kana kuri kunziwo akazoitawo mwana, zvinoreva kuti iye nemurume wake hakuna mhiko isina expiry date. Kungoti isu varoi tine hungwaru nehuchenjeri. Kana zvoda kuexpire tinoita zvinoita kuti iwewo ungoramba uchingoshungurudzika chete. So chazondiunza pano inhau yevana vangu. Mwoyo wangu wakashata wazotambudzawo vana vangu. Ndine vana vangu vasikana 2 variko kuSouth Africa, zvekare nevana vangu vakomana 3 variko kuSouth Africa. Mukoma, mwoyo wangu unorwadza nekuti havana kana chavainacho. Ini nekuda kwekuti ndiri muroi, havakwanise kubudirira mune zvose zvavanoita. I can say kuti they are being persecuted by the demon of poverty. Vana vangu ava vanotambudzika, and handizivi kuti ndingaitawo sei so that vange vachizoraramawo upenyu hwakanaka, vaitewo zvinoita vana vevamwe vanhu vanoti kana vakaenda kuSouth Africa vanodzokawo vaine magrosari, vaine mari. Vangu vana havakwanisi kuita saizvozvo. Vana vangu vasikana ivo vakapera kuita mahure, vanongoti pano vagara vasimuka vaenda mamarriages after mamarriages, vane vana nemadzibaba akasiyana siyana. And iniwo nekuda kwechikwambo nenyoka iyo yandiinayo inogara mudumbu mangu, hainditendedzi kuti vana ava ndinge ndichizovasiya vachizoroorwa. Dzimwe nguva vana vangu ndinotovaparadzira marelationships avo kana ndisingakwanisi kuzviita pamweya physically. Ndinototuka vakadzi vavanenge vava kugara navo, kana vari sevarume ndotovaudza kutoti iyeye mwana wangu haangamboroorwi nemurombo, then ubva achizotosiyana nemwana wangu. I end up breaking their relationships. Saka ndikutsvakawo help. Kana muine muprofita wamunoziva, ndipewo manumbers ake ndiende ndikwanise kubatsirwa. Kana muine n'anga zvekare yamunoziva, ndinoda kuendako ndinobatsirwa, nekuti dzinza rose ratambudzika nekuda kwezvinhu zvangu. Zvinoita zvazvinoda, zvinofamba zvichikonzeresa matambudziko mumhuri, urwere hwakasiyana siyana. Vana vanongozvarwa vachipenga, ende madzikoma emurume wangu, even though vakagara vakatotsikirirwa navamwene vangu, asi neniwo ndini ndava kuvatsikirira zvekuti havakwanise kuita kana anything muupenyu. Marombe ekupedzisira, vagereko kumavillage, vanongoraramawo nemaricho. I have kept the whole family in what I call a spiritual prison. Zvino nguva yakwana yekuti ndinge ndichizovasunungura, asi kuti ndinge ndichivasunungura ndinotodawo help kubva kwamuri, muri yeZimbabwe. Kune vanoda kundibatsira, munokwanisa kukupa mukomanashi manumbers enyu, ndobva ndachizotaura nemi. Vedaredo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu, zvakangooma hazvo vedu we. Ngatitaurei nezvayo nyaya iyi mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world.